Vakristu vatinawo mazuva ano atiri chinhu chinonzi kupa, wati vamuvengi mukuru kwavari. Kupa umwe munhu something vanotoona kuita fanika varasa. Why? Nokuda pokuti ivo vanhu vanongogona kududzira zvinhu zvenyika ino kudarika zvinhu zvaMwari. Nokuti kana yava nguva iya yana September, October, vakaona nyika yose yanzi kwidiba nemakore, vanobva vadudzira vachiti imvura yoda kuuya iri kuvimbisa kuti chigadzirira mbeu, nokuti nguva yekurima yoda kusvika. Zveshuwa kuburikidza nekududzira kwavo, mvura inobva yanaya. Haleluya. Asi pavanoona zvirema, nherera nechirikadzi kududzira maropafadzo after vablesa vanhu vakaita saivavo, havachagoni. Vakutoona kuita sokuti kupa vanenge varasa. Hama mudikanwa, pane nyaya yandoda kuti ugone kunzwisisa muzuva ranhasi. Ine musoro weshoko unoti kurwa kwomutendi. Chiko chinonzi kurwa kwomutendi, kana kuti kurwa kwomutendi kudii? Nokuti kana ukatarisa pamafambiro atiri kuita pamazuva ano atiri sevakristu, pane chinhu 1 chatisiri kunzwisisa chinonzi kurwa. Chii chinonzi kurwa kwomutendi? Vazhinji vedu tinogona kurwa, asi kurwa uku kwatinogona ndekwepanyama bedzi. Kurwa kwepamweya hatigoni. Why? Nokuti patinoita setaitirwa zvakaipa, dzingava hama dzedu kana shamwari dzedu, vazhinji vedu ndo patinobudirwa nezvakatigara totanga kuratidzira masimba ekuti tinogona kurwa chaizvo mukati muupenyu hwedu. Pavatendi vazhinji vatinavo mazuva ano, hapana mutendi anoda kunzi haagone kurwa. Haleluya. Ukangoda kuita sekurerekera kuda kumuratidzira kuti unenge unomukunda panyaya dzekurwa, ipapo anobva atokupandukira, iri nzira yekukuratidzira kuti nayewo anogona kurwa. Haleluya. Zvakare, pavakristu vatinawo mazuva ano atiri chinhu chinonzi kupa, wati vamuvengi mukuru kwavari. Kupa umwe munhu something vanotoona kuita fanika varasa. Why? Nokuda pokuti ivo vanhu vanongogona kududzira zvinhu zvenyika ino kudarika zvinhu zvaMwari. Nokuti kana yava nguva iya yana September, October, vakaona nyika yose yanzi kwidiba nemakore, vanobva vadudzira vachiti imvura yoda kuuya iri kuvimbisa kuti chigadzirira mbeu, nokuti nguva yekurima yoda kusvika. Zveshuwa kuburikidza nekududzira kwavo, mvura inobva yanaya. Haleluya. Asi pavanoona zvirema, nherera nechirikadzi kududzira maropafadzo after vablesa vanhu vakaita saivavo, havachagoni. Vakutoona kuita sokuti kupa vanenge varasa. Rega ndikuudze hama mudikanwa, chega chega chaunodudzira uine kutenda chinoita sezvawadudzira iwewe. Kana tiri vakristu, tinofanira kurwa sevatendi, tidudzire zvinhu zvose zvatinoona zvakaminama kuburikidza nokutenda kwedu, tichiropafadza, nokuti ndiko kunamata Mwari mumweya nemuzokwadi. Vazhinji vedu tinoti tinopa kureva zvinhu zvatinenge tisingachadi, ndo zvatinodana kuti kupa. It's better kupa zvishoma zvawabvisa pane zvako, zvishoma zvaunoda, pane kupa zvizhinji zvausina kubvisa pane zvako, zvishoma zvaunoda. Haleluya. Munhu anonzi mutendi haafanira kuwanikwa achiita makohwa, achiita mabasa anonyangadza Mwari mukati muupenyu hwake. Kuwanikwa uchiita upombwe nokuita mamwe mabasa asine naMwari, kumunhu anonzi mukristu haafanira kuwanikwa achiita zvinhu zvakaita saizvozvo. Nokuti kana ukaverenga Jacob chapter 1 kubva paverse 26 up to 27, unobva wanzwisisa kuti chinonzi kurwa kwomutendi kudii. Inoti kana munhu pakati penyu achiti ndinonamata Mwari, uri kunzwa here apo? Kana munhu pakati penyu achiti ndinonamata Mwari, kureva kuti iye kana achidaro unenge aine chokwadi chacho chokuti unonamata Mwari. Haleluya. Nokuti varipo vanozvibudira pachena kuti isusu hatinamate Mwari. Kana ukaona vanhu vakaita saivavo, vanenge vasina problem, nokuda pokuti vanenge vachizvibudira pachena kuti isusu hatinamate Mwari, than kuzviti unonamata Mwari asi uchizvirevera nhema. Haleluya. Asi usingadzori rurimi rwako
uchinyengera mmoyo mako uchizoudza kuti iwewe unonamata Mwari asi usinganamate Mwari. Kutenda kwe munhu akaita saiyeye kunenge kuri kutenda kusina maturo. Haleluya. Ama wadikanwa, ngativi vanhu vanoita zvakanaka, vanhu vanotya Mwari mukati muupenyu hwedu, kuti nyika isingazive Mwari izive Mwari kuburikidza nesu tinenge tichizviti tiri vaKristu. Haleluya. Kureva kuti kune kutenda kusina maturo pamberi paMwari. Haleluya. Saka regai tione kuti kutenda kusina maturo pamberi paMwari kumunhu unenge achizviti ndiri muKristu kunenge kwakambomira sei. Regai tione paverse 27. Verse 27 inoti, kunamata kwakarurama pamberi paMwari kusine mhosva ndiko kufambire nherera nechirikadzi pakutambudzika pavo. Haikona zvenyu zvekunyepera kuva vanhu vane kutenda asi muchiziva kuti mamuri muzere nokunyengera. Kurwa kwomutendi kufambira nherera nechirikadzi nezvatinenge tiinazvo zvishoma izvozvo, tichiziva kuti kana tichipa tiine mufaro tisinganyunyuti ndiko kunamata Mwari mumweya nomuzvokwadi. Haleluya. Zvimwe tingaita asi kana tisinganamati Mwari mumweya nomuzvokwadi, uye kana tisingagoni kupa mukati muupenyu hwedu, hatingambove vanhu vakaropafadzwa. Haleluya. Munhu anonzi kumutendi unofanira kuti adzidze kuita zvinhu zvakanaka mukati muupenyu hwake, adzidze kuregerera, adzidze chinhu chinonzi kupa, nokuti maropafadzo mazhinji ari mukupa than kufugama.